nhasi apo tiri kuenderera mberi nethimu yedu yakaparukwa namufundisi Stanley Chari. Vari kuda kuti vanyatsokuidzungurudza kuti vanhu vanzwisise kuti kana wafamba nekutenda unenge uchifamba sei. Tinoimba muchabatsirwa nokutenda, muchabatsirwa pakufamba nokutenda. Hatiwe kambo kanoteera tichimwira mvura. Mwari wangu tina machachesu tifarira mwari wangu Mufundisi hatienderere mberi nenyaya pamakaisira mufundisi. Makataura imi muchiratidza kuti faith inokongretiza ukama hwedu naMwari pazvinhu zvatinotarisira kuti tione. Handisi kuti toda kuti munyatsokusanangura kuti kukongretiza kwamaireva mufundisi ndepekuti zvidii kana muchiti imi inokongretiza pakudini pacho. Waitako mwana mubvunzo wakanaka. Kana tikatora klasi ndokudzosera pane zvataitaura zveklasi yema0 grade ariko mazuva anaya. Uchaona kuti ukapinda muklasi yema0 grade makazara zvimota, makazara zvidhori, mapikicha kumadziro. Klasi iyoyo ndo ine zvinhu zvakawanda zvinoratidza kuti zvinoita kuti vana vadzidze nekukasira vabate. Ndichiri mwana ndaifunga semwana, asi zvino ndakura. Mukristu anotangawo imwe nguva achitodawo even those physical things kuti amaster zvisiri physical zvisingaonekwi. Saka kana tichitarira kudzidza kufamba naMwari, handi ndiwo aitaura zvokuti Pauro wakapenyerwa. It was a physical shaking life yake, but from then on wakati haana kuzoramba achimirira kuti ndoda kugara ndichingopenyerwa bedzi every day. Mwari vakatomuita kuti agogamuchira nekundonzwisisa zvimwe zvemberi kudarika that just moment yakangoita physical encounter. Saka ndini ndogamuchira kuti kutendeuka kunobetsera. Patinotendeuka ndo pataitira encounter yedu naMwari, ndo panovakwa kutenda kwedu. Kutendeuka kwatakati kutenda kunouya nokunzwa shoko raMwari. Saka ipapo panotendeuka munhu ndo panofanira kutanga kuvakika munhu iyeye, achibva mukudya achikura, achiramba achikura, kutenda kuchikurawo, iye achikurawo. Ndokukura kwomukristu, kukura kwokutenda kwake.
asi mufundisi mirai toda kuti tibate zvinhu nokuti tinoda kuti tione chaizvo mwana chaiye achikura mufundisi unotoona kuti iko zvinowana mazino iko zvinokambaira wadai anombotanga achimwa mukakaka pamukristu zvinoonekwa here zvinhu izvozvo zvinoonekwa uyo wabva pastage woenda zvinoonekwa sei mufundisi tijekeserei izvozvi patiri kutotaura kudai nechirwere chakatouya ichi chekorona ichi kana chakawana mumwe munhu ari mucheche pakutenda chakatomukowedza chinotokowedza haachanamati vamwe vanotorasika zvachose chinhu chidoko chogona muwisira pasi zvimwe tinoti chidoko pamwe tichitarisa neziso rokutenda nemahwisira asi iye kwaari anenge achimboona sekuti handiti nevana kumba ukawa achitaura anenge achiti problem yake iwe kana wabvunza izvozvi ukana kumba kana kubvunza kamwana kari kumba kwenyu ka 5 years 6 years kakabvunza kuti problem yako ndeye unofanira kuseka ndozvakangofananawo nerwendo rwokutenda irworwo anenge achinzi machallenges neumwe kuna umwe akapfuura stage iyoyo haisisiri challenge mwari vakamufudza pazviri vakamusimbisa vachimupa kutenda kunoramba kuchimuita kuti izvozvo haacharikuramba achiti this is a challenge. Asi saka mufundisi muri kurayira kuti vari kukundikana izvozvi pakorona sedzimwe nyika dzotaridza kuti dziri developed asi ndo munoona vakawanda vari kufa ino toda kuti tihwisise mufundisi kuti ivavo handiti kutenda kwavo zvoreva kuti kushoma here kutsanangura kuti mufundisi kutenda kwavo kustage yavo ivo vari kumashure. Ndoda kuti tipatsanure zvinhu izvozvo tirege kuzvibatanidza kuti kufa kwevanhu nekutenda nekuti nango vasingatendi vanofa nango vanotenda vanodii vanofa. Hatidi kuti titi vafa havatendi, no. Mwari achingovamba nyika wakangoti munhu uchafa rufu zviro kwazvo. Saka munhu kureva vose vanotenda nevasingadi nevasingatendi murava waMwari ndokuti munhu uchafa rufu zviro kwazvo. Saka rufu rwekuti warwara nekorona, rufu rwekuti wabheuka nemota, rufu rwekuti wanzwa wangorukaruka wadonha, rufu runongoya nemitoo yakasiyana siyana. Mwari vakarayira rufu kuti ruchavapo. Saka hatidi kuti titi vanotenda havafi rufu rwephysical. Vanotenda vanofawo rufu rwephysical irworwo sekufa kunongoita vanhu vose. Asi chinosiyana hechi ndechekuti nyangwe nerufu harugoni kuvaparadzanisa nerudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu. Ndo zvinozongosiyanisa vanhu. Pane vanhu vanoti kana vachiona rufu ruchiuya runovabvisa pakushumira. Kana vachiona kurwara kuchiuya kunovabvisa pakushumira. Pauro unotaura zvinhu izvi pana vaRoma chapter 8 verse 35 achilista zvinhu zvakawanda zvaanotaura ipapo achiti abvunza mubvunzo kuti chii chichatiparadzanisa nerudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu. Anozolista zvinhu zvose kusanganisira nzara, kurwara nokurwarirwa nokufa. Anotaura zvakawanda asi anopedzisira achipa zvinhu zvose zvitiri vakundi nokupfuurisa muna She wedu Jesu Kristu. Nemhaka yekuti Kristu watinotenda maari akafa rufu rwephysical akavigwa asi wakamuka akakunda rufu. Nesu vanotenda kwaari tinokutenda uku kuti tichafa rufu rwephysical asi tinomuka. Regai ndikudzosei kumashure mufundisi. Ndakawa mufundisi pamakati padefinition yefaith. Zvinhu zvisingabatiki namaoko handiti ndizvo. Zvinhu zvinovimba kuti zviri kubelief. Kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Saka mufundisi muno muZimbabwe mune kuvimba muzvinhu ngatitasei pazvinhu zvakaita sekunaiswa kwemvura. Mukafamba kune dzimwe nzvimbo dzedu dzinoyera ende isu vaKristu chaivo kana vasiri totozviziva kuti nzvimbo iya haisvikwi. Ndo saka ndoda kuti mufundisi titsanangure kuti ifaith here chii ichocho nokuti kuvimba kutaridza kuti avimba kana vakanoita mutoro wavo vakanoita seremoni yavo inoda kuti mvura inaye mvura yonaye nokuti BCA mukaverenga zvakanaka kunotonzi kwaita drought nemhaka yekuti mutoro hauna kuitwa zvakanaka. Hameno kana ndoda kuti mutibatsire ipapo kuti faith iyoyo ifaith ipi. Saka uchaona kuti pataitsanangura
shoko rokutenda putsa. Takataura pamusoro pezvinhu izvi tichiti kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Pane pamwe pandakati tichitsanangurirana ndikarevazve ndichiti whether unonamata kana haunamati asi unodi une chaunotenda. Hazvigoni kuti munhu arege kuva nechaanotenda. Munhu anototenda chete somehow you are a believer somehow. Saka uko kwawakutaurira kwakurashika pane chaunotendako wabva pakutenda kuna Kristu, asi kutenda munhu wese anenge anengori nezvaanodi zvaanotenda achingoti kwese iko kwanenge achiti ndini ndotenda. Ukaenda kune vanoita zvemikwerera zvawangaitaura handiti zvemidzimu namasha vanoti tinotenda ende vanototenda kuti zvinovadi zvinovabatsira. Saka muchamati panovamba bhuku ravaHebheru rinoti kare madzibaba enyu handiti kare madzibaba edu ainamata. Hebrews chapter 1 handiti verenga uchaona kana ukagona kuvhura panera rega ndingomhanya tipatarire. Anotoratidza kuti kutenda vanhu vanazvo zvavaitenda. Hanzi kare Mwari wakataura kare kumadzibaba edu muvaprofita nemigove mizhinji uye nemitovo mizhinji. Zvino pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwatiri mumwanakomana wake, waakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose, waakaitawo naye nyika. Tindaramba chipfuura chiverenga chero kumadzibaba edu vanoti vaihwisa Mwari vachimuona nemutoo iyoyo. Isu takakura chihwangano dzekuti vaenda pasi pemiti vachinouchira sadza rotoonekwa neraisi. Ameno kana ina handina hanguzoona kwaiva kuhwa. Zvinoda kuti munguva iyoyo ndo zvavaiita vachitorarama vachiti ndo zvekutishandira. Asi ukatarisa kutestamende yekare uchaona kuti vaIsraeri vachipinda muKenani kwaive naNabhari handiti vachinamata zvifananidzo vachitotenda kuti mbeu dziite kumunda. Zvimwari izvi zvikasangana sezvingaita murume nemukadzi pabonde zvikasangana zvatometa zvakutoitawo production kumunda. Mombe dzotobereka kumatanga nekuti tametanisa zvidhori handiti. Saka vanhu vakabva nokure mukutenda. Vamwe vachitarisa zuva vachitenda kuzuva vanhu vakabva nokure. Saka naivavo vanozosvika pavachanzwisisa, nokuti pane chinhu wani chinofanira kuitika chandakamboreva chekuti munhu wose hazvibviri kuti kuguma kusvike ivhangeri isati yasvikira munhu wose. Munhu wose unofanira kuwana chiedza chaKristu. Ivhangeri yaKristu inofanira kuti kuparidzwa yawanzwa irikutaurwa, asi zvino kubatsirwa kwedu kwava muzita rani? RaKristu Jesu. Ivhangeri iyi inofanira kuparidzirwa marudzi ose. Asi mufundisi ngatitarise izvo zvokuti imi ndo zvamuri kutaura kuti avo ndo zvavanotenda, avo ndo zvavanotenda. Asi vaRoma voti kutenda kunouya nokuhwa shoko raMwari ko asingariwi. Ndo zvandiri kureva kuti hapana achatongwa risina kusvika ivhangeri. Mufundisi wamwe akatofa mufundisi vasina kuhwa ivhangeri. Mufundisi chero mukaverenga zvakanaka mufundisi mamishinari achiuya chaiwo vamwe vanhu vanga vatofa muno. Saka toda kuti tihwise kuti ivavo mangwana akamira sei, avo vari exempted ka. Ukaverenga bhuku yavaRoma handidi kuti tibve panyaya yedu nokuti nyesubject younza iyi yekuti vakafa vachazonzwi, vakafa vasina kuona Kristu vachazonzwi. Asi rega tivhure unzwe kuti Pauro unoti chii kuna vaRoma pamusoro pavahidheni. Handiti ka Pauro unotaura pamusoro pavahidheni. Vahidheni vanhu vanga vasati vaparidzikwa shoko. Saka Pauro une zvaakarevawo pamusoro pavahidheni, kurashika kwavahidheni, nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva verse 18. Kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa handiti ndinge pane chaedza chakanaka. Kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pokusada Mwari kwose nokusarurama kwavanhu navanodzivisa zvokwadi nokusarurama, nokuti izvo nokuti izvo zvingazikanwa zvaMwari
zvinoonekwa mukati mavo, nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwavari, nokuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwi, iro simba rake risingaperi noumwari hwake zvinoonekwa kwazvo, zvichizikanwa pazvinhu zvakaitwa. Mufundisi ti explain kuti mugozoti explain shona kunge tamwa mvura zvakanaka. tichijekesera yapo kuti paura kuti kudii panyaya yekutongwa kwavahedheni. Nyaya iripo haizi yavahedheni voga yaanutaura. Dai ndazoramba chiverenga wainzwa zvakawanda. Arongoti umwari hwakaiswa mumunhu wose pasi rose, vanhu vose vakasikwa vane umwari mavari, zvinoda Mwari zvakaiswa muhana yemunhu wose. Saka haasi kuti ari kutaura the natural revelation of God, kuti Mwari vakazviratidza kumunhu wose, vakaita vanotori neimwe nzira yavakashandisa kuratidza umwari hwavo kumunhu wose, zvisinei neganda, zvisinei nerudzi, zvisinei nemutauro, zvisinei pasi rose. Ende pasi rose rine mabasa aro. Saka zvokuti wafa usati waparidzirwa hako ishungu dzaMwari dzokuti marudzi ose anzwe ivhangeri. Ndosaka indai kumarudzi ose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Handiti muvabhabhatidze, vanenge vatendoka vabhabhatidzwa muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Ndiko kushuva kwaMwari kuti marudzi ose azive Mwari. But apa pari kunzi mutadzi wacho iye muhedheni haana pembedzo, even wacho iye akafa asati aparidzirwa oita sei, iyeye wacho iye haana pembedzo. Mwari vane urongwa hwavakatoita naye hwokuti iye anoziva zvinoda Mwari. Munyori Pauro unotaura pamusoro pemabasa, kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Saka tinoda kuti asi Pauro zvake James Jacob Soro kana achitaura kuti kutenda kusina mabasa kwakafa, toda kuziva kuti mabasa okutenda ndapi, asi rokutenda ndapi pavhesi yake iyoyo. Iro rarimwe dhibheti zvaro mwanangu rakakura, rinotodazve rimwe zuva rakatozvimiririra refaith works. Chii chinoponesa munhu, mabasa here, kutenda here? But muchidimbu ndingosummarize, handidi kuti tigare pazviri. Muchidimbu isu hatina kuponeswa namabasa, uye hatisi vaKristu nekuti pane chatakaita. Tiri basa renyasha dzaMwari. Mukazoverenga Ephesians chapter 2, tiri basa renyasha dzaMwari. Kuva vaKristu vanotenda kuna Mwari hapana effort yedu yatinoti takaita, nekuti ibasa rakaitwa naKristu pamuchinjikwa. Zvose dziri nyasha dzaMwari dzokutiteverera, nekuti hatina zvatinogona kuita kutenga salvation. Haitengeswi, haishandirwi. Ruponeso chipo chaMwari, inyasha dzaMwari dzavakaita kwatiri. Zvatinoita manje kana tatendeuka tava nokutenda, ndo zvinoratidza kuti tinotenda. Hazvina effort futi. Zvangofanana nekuti mumengo unoita chii kuti ubereke mamengo iwo uri mumengo? Waibata here? Hausati wajekerwa. Ndiri kuti kana watendeuka ukagamuchira kutenda uku, wava mutendi, wava muKristu, wakaberekwa patsva, zvekare zvapfuura, tarira zvose zvava zvitsva. Kana wadaro wava muKristu, toti wava muchero watakufananidza nemuchero wemuorenji kana wemumengo. Wokuti zvese zvaunoita zvine chekuita nokutenda. Ende newo hauisi simba, hazviitwi nesimba. Wakabikwa uri mumengo, unongobereka mamengo. Unogwediko kunze kwokubereka mamengo? Apa mufundisi ndoona sokuti saka hazviiti kuti wakatengwa neropa iri, wakagamuchira kutenda uku, arege kuita mabasa okutenda. Anogorega sei akagamuchira kutenda uku?
Nangareki. Hai ukatoona uchishayiwa mamengo pamengo zvoreva kuti mumengo uwo une problem. Pane zvimwe zvisina kuitika kumumengo uwo. Regai ndikubatei muromo zvishoma mufundisi. Pauro achinyora kuvakorinde pekutanga uku panoita bopotoro rekuti ndewaapolo ndewani. Iye zvino mumachechi zviriko here zvekuti vanhu vanokonana uye vachifanana vanhu prophetic father wamwe ndiani father wafuchakuti chawatizive kuti isusu sasechechi dzanhasi tinodhila sei nemaproblems akaita seanga ari pakorinde uye anodhilika nawo. Chekutanga vanhu tinofanira kuziva kuti takagamuchira Kristu here, takatendeuka here, tinotenda muna Kristu here. Ndo chinhu chikuru chinokosha. Zvinozobva ipapo ava mabasa chava chibereko. Kana watendeuka kugamuchira Kristu ukazadzwa nomweya waMwari, mweya mutsvene waMwari, wakutobudisa chibereko chokutenda, chibereko chomweya. Handiti mufaro, rugare, rwakanzi tsvakai rugare navanhu vose, nerudo. Zvose zvakutoyerera zvichiwanikwa. Saka zvinoita kuti vanhu vagogara norugare kana vanhu vakatendeuka vakagamuchira Kristu, vakapuwa chipikirwa chamweya mutsvene, vanoita mwoyo murefu navamwe. Vari kufanira kutendeuka ipapo ndiye vari kunzi ndotenda kwaari here kana kuti vacho vanotenda vaKristu ava? Tine mufiri mumwe, tine kereke imwe, the invisible church of God. Dzinowanda hadzo dzichidzitumidza mazita anonzi madenominations, handiti anowanda zvawo, but Mwari vanoziva vavo munguva yakadai. Ndona hangu kuti pada tichanyanya totosofta toenda kune zvisiri takuta titobva hedu kutopic yedu, but zvakanaka kuti muzive kuti hondo dzose dzinobva pakuti tinoita setoshumira tinoita setina vana Kristu vawanda, isi tina Kristu mumwe naMwari mumwe. Saka izvozvo zvokuti takagamuchira Kristu ngazvitibetsere kugamuchirana, ngazvitibetsere kudanana, ngazvitibetsere kuva norugare nomumwe nemumwe, zvigorega kutipinza mumadhibhetsi asina kwaanotisvitsa. Tinoda madhibhetsi anotisvitsa, kunonzi anotiendesa mberi, anotiramba achisimbisa kutenda kwedu, nokuti chokupedzisira watakatenda ndiye Kristu Jesu. Kwatinovavarira bhuku yevaHebheru inopedzisira ichiti takatarira kunani, zvose takatarira kunani, kuna Kristu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Hatina kumwe kwatofanira kutarira. Saka muri kuti mufundisi vanhu vose, munhu wose unorarama ngaabvise here paakatenda focus yake atarise pana Jesu chete. Kutenda kuna Kristu nokutenda kukereke yako ngazvipatsanurike. Handisi kuti wazvipatsanura here, kuti tinotenda kukereke yedu here kana kuti kuna Kristu Jesu. Izvozvo kuteverera kunamata Mwari uri mukereke yauri hakubvisi Kristu pachinzvimbo chake. Kokupedzisira our focus, faith yedu iri muna Kristu Jesu. Saka ndinonetseka kuti tinozokupedzisira takuva vanhu vanotatavara vachinetsekera chechi dzavo, tisinganetsekeri kutenda kwakarehwa naJudha achiti content for the faith. Rwirai kutenda. Tinofanira kuramba tichishingairira kutenda nokuvandudzwa zuva rimwe nerimwe, tichibva pane kumwe kutenda tichikura tichienda pane kumwe kutenda, nokuti kutenda ndiko kunotiendesa mberi. Kutenda ndo kunotipa izvo zvakavimbiswa naMwari. Pauro anoti kuna vaEfeso chapter 3 verse 20, anoti Mwari vanogona kuita kupfuura zvatingafunga kana kukumbira nesimba rinobata mukati medu. Hapana rimwe simba rinobata mukati medu kana risiri rokutenda. Nokutenda Mwari vanogona kuita zvikuru. Kwete kutenda kuvanhu, kwete kutenda kuchechi yangu yeReformed Church. Handitendi kuchechi yeReformed Church. Ndinonamata Mwari ndiri kukereke yeReformed Church. Saka Mwari vanoita zvikuru mandiri vachishandisa kutenda kuri muna kwangu kwandinotenda nako muna Kristu Jesu. Ndinotenda Kristu Jesu kusvika papi.
inako Mwari vachaita zvinopfuura zvandingakumbira kana kufunga. Pozoita imwe nyaya inonetsa mufundisi. Tiri kuti mufundisi mukatarisa bhaibheri kumashure pakuporesiwa kwevanhu nokudini souya wazvipusha souya wokuisiwa neparufu neshamwari dzake kunonzi kutenda kweshamwari dzako kwakuporesa. Toda kuti tihwisise mufundisi kuti saka inini handina here machances ekuti kana toti ndinomudzimai kutenda kwake iye kundisevha, saka ini kandaona hangu achitenda stereke taridza kuti anofamba nemakwara ini ndochirega hangu. Uyu wairwara hana chaanga ari kake, tikatera analogy yako handiti uyu wokusimudzwa uyu akanotsvetwa hapana hake chaanga arega, iwo waregako pane zvawaregako zvaunoziva. Todzokera panyaya yekuti shoko raMwari kana richiti benzi rinoreva ani handiti uyo unoziva zvokwadi worega kuzviita ndiye chii kushoko raMwari rike benzi kuti unoziva hako kuti unofanira kutenda Mwari, unoziva hako kuti unofanira kunamata, unoziva hako kuti ndinofanira kushumira Mwari, worega hako kuzviita woti ndichaitirwa nemudzimai wangu, mudzimai wangu uchandisusukidza ugondisusukidza ugonovhura ugondiisa pamberi paMwari. Uyu wanga akaremara, hama dzikamuhwira tsitsi ende idzo dzakatoona apora, chakada kuti vamambe vagona kumwaranyira pesa dzatokure yanga yato problem solved. Kuna Jesu Kristu unodi unoporesa, saka tikangokwatsa bulapo tikamukurudzira wapora. Umwe akati if only I could touch the hem of his garment. Handiti uri kupaona munhu anotenda ari kutoona apora, ari kungoshaya ari kutoshaya pekutseketedza napo, atopora akangowana mukana bedzi wokunobata the hem of his garment wapora. Umwe anotenda zvoti tumira henyu shoko renyu muranda wangu adi aporeswe. Ndoziva muri munhu mukuru ini unoti ini kubasa kwangu ini Kristu muri munhu mukuru, ini kubasa kwangu ini ndiri mutungamiriri weuto guru, ndinoti uyu sumuka ita icho achiita iwe ita icho. Saka imi mungazvinetsa kuenda kumba kwangu tumirai shoko renyu muranda wangu aporeswe. Uri kuona kutenda here zvakunoita? Ari kutoziva kuti kana Kristu akataura zvinoitika. Havasati vataura bedzi, asi kana vataura zvinoitika. Kristu oti handamboona kutenda kwakadai. Saka muri kureva kuti nhasi tinotowana faith yekuti Jesu chaivo vanototi variko kumusoro. Handina kumboona kutenda kwakadai. Vanotodaro kuti handamboona kutenda kwakadai. Vakatimirira kuti tivavimbe zvomutowo iwoyo. Mufundisi, nyika yatiri mufundisi haukwanisi kuexcela nefaith zvokusvika pakuti Jesu chaivo vanova convinced kuti iyo faith. Ndoziva nemhaka number 1 tine masolutions, tine ma-alternatives. Faith vazhinji vanotadza kuexercise faith yavo vanotadziswa nema-alternatives akawandisa. Kana zvikaramba izvi ndoda ndichaita izvi, kana izvaramba ndoda kuzoita izvi, kana izvaramba ndoda kuita izvi, kana izvaramba ndoda kuita izvi. Saka vanhu vakadaro kana zvese zvakona vanobva vashayiwa kwokuinda, ndo vanhu vanozoita stranded, vanozoacta in desperation. Vanotenda havaacti in desperation, vanotenda havaacti in panic mode, vanotenda vanoramba vakatarira pana Kristu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Toda kutendai mufundisi, nhasi matibatsira. Ndinovimba kuti mashoko amataura vateereri vedu vachabetsereka zvakanyanya panyaya dzekutenda. Mwari vakuitire zvakanaka nevepfudzi. Aiwa vadiwa vateereri, totoda kutendai nenguva yatava nayo namufundisi vari patopiki yedu. Haisiyo topiki yega yatichange tichidhila nayo, tichange tichidana vanhu vakasiyana siyana vachititsanangurira zvavanenge vachiziva pamusoro pemamwe matopiki. Vaya vane mibvunzo yavanoda kuti ibvunzwe, aiwa pano ndo pavanopedzera nyota. Toda kutendai vateereri.